Mafira, guys, over the past week or so, I've actually seen people with COVID-19. Saka nyairi, it's surprising that even kuna South Africa kana shika, we are not being told. No one is coming up with a scientific sort of position telling people kuti what does it mean kana mnane mild symptoms kana ma moderate, because those people will be sick. They might not need oxygen, but they will be sick. So advice younger, once you have a fever, don't even wait to go and test. Even before you've been tested, can I, if possible, say group, get in touch. Your prescription for WhatsApp, pharmacy. You need to start taking azithromycin. You need to start taking vitamin C. Ne aspirin. Tisatatomboona zvimatirautsi izvi, hazvina kana basa zvimatirautsi. Then kumba ikokoko mubva matosoterwa garlic, mosoterwa malemon drink, lemon rinoiswa mvura inopisa, kana kasanga nehani futi. Urikutanga kumwa izvozvo 3-4 times a day. Handitika. Kana uchizoenda kumatesti or whatever, ya secondary stage. But izvi zvandirikutaura kazvikaizvi, once uri kunzwa fever kana kunzwa kuti majoint weakness kana chii kana chii, because masymptoms acho haasi muchest chete. Ndo imwe mistake futi yatiri kutaurira vanhu, its not muchest chete. It can even be generalized body pains, headache. It can be even diarrhea chaizvo. Saka let's just be safe, but the most important thing is once wangonzwa ka, ngatibatanei tiite kuti chii, wane initial treatment kana uchizoenda kutest or whatever. Watotanga bo.